muri Zimbabwe aiwa homodza anonzi Job Sikhala uya abatwa zvenemwe mhosva achinzi aiwa vaJob Sikhala vakafambisa mafalsehoods, vakafambisa nhau dzenhema vachisvibisa hurumende yeZimbabwe. Saka nhasi nhau dzinobva dzinzi magistrate Feresi Chekanyuka convicted former Job Sikhala for publishing falsehoods prejudicial to the state in a case in which he was arrested in 2021 for allegedly communicating falsehoods on Twitter. Saka muri yeZimbabwe isati amboendera mberi nenhau iyi ukurudzira ibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon kuti rambo uchiwana mabhets anokupa pano paZim News Live, nokuti nhau iyi inobuda mapepa akawanda. Saka nhasi amboti tikujekesere pamusoro penyaya ichi chiri kumbonyatsa kuitika. Saka zviri kunzi mugore ra2021 vasikala vakapomera mapurisa mhosva yekuuraya kasva vakaiva kakasungirirwa kumusana kwamai vako. Mhosva yavabatwa nayo iri pasi pemutemo weCriminal Law Act. Zvakadaro mutemo uyu hapachisina sezvo wakabviswa mugore ra2014 neConstitutional Court. Izvo zvaita kuti mutongo uyu usave chino, asi zvakare dare rati vasikala vachapiwa mutongo wavo musi wa12 kukadzi. Saka ndo zviripo muri yeZimbabwe. Ndonyaya tati tijekese muzive kuti zvakamira sei, kuti vaJob Sikhala kunyange mutomo uyu wakabviswa vari kunzi aiwa ngavadzoke kukoti musi wa12 February kuti nyaya yavo inyatsi kupenengurwa, zvioneke kuti chii chanyatsi kufamba, chii chanyatsi kutora nzvimbo. Saka vanhu vanoti aiwa vaJob Sikhala hazvii zvekumbonyatsi kuitika, zvizvimbonyatsi kuitika mupolitics, vakudzokerazve here muusungwa. Aiwa muri yeZimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pindai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakangana kusubscribe, kulaika, pochanotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.